Kwazivai mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandiri kuona pano. VaAdvocate Nelson Chamisa vari kusenda message kune vanhu vazhinji vakanga vari kubvunza, kune bato zvekare reZANU-PF. Nyaya dziri kuitika muZimbabwe munodzinzwisisa mese, the way maitikiro adziri kuita panapa pari kunziwo ko baba ava vachanyatsoita sei. Because paitaurwa nyaya dzekunzi mapolitical parties afanira kugara akarejistwa kuti tizogara tichizoziva kuti zviri kufamba sei. Vakabva vamboignora because nyaya dzo dzakabuda zvinzi mamwe maopposition vaikurudzira nyaya yekuti zvechokwadi mapolitical parties afanira kugara akaita se akarejistwa. Vamwe vari kuti achazoita sei, saka Chamisa ari kumirira kurejista imwe political party here kuti azodzoka kuti apinde musarudzo dzichazoitikidza. Vamwewo vakataura zvakasiyana siyana. Vakasara muTCC vakati isusu sarudzo dzanga dziripo party yedu yakanga iri happy nezvinhu zvese zvaiitika, asi nyaya zhinji dziri kuzongoperera pakunzi saka Chamisa achaita sei. Saka ndo paari kubuda ari kusenda this message yakapfekwa pahembe pemwe munhu akangonyorwa kunzi totangira ipapo. Asi vana veZimbabwe vakawanda vari kusapota nazvo, ende vamwe vacho vari kupopota. Unoziva kuti pese panenge paitika something panotowana vanhu vanachishora. Pese papfuranzo hapashayikwe tunosara tuchihukura, hapashayikwe kana tumosquito tunozosara tuchiti wi netumwe tunonzi. Ndo situation exactly iripo panapa. Saka wokutanga wari kubuda panapa ari kuti Chamisa is like a Ponzi scheme. You get in there nemoyo wese with hope of big returns. In a short space of time, he comes to the scene during election time, but deep down inside, you know the truth kuti uchanyura parikunzi ndo zvaanonetsera, anouya onyatsokupai hope opinda kwamuri nemoyo yese. Mutonyazoziva kuti aiwa tiri kumuvhotera tokuita sei muchicelebrata, but wozoona kuti pekupedzisira pacho ndazosara ndichiita se ndiri kurwadziwa. Unongoziva zvinozongoitika pamaelections. Vanhu vanotaura zvinhu zvavanodawo. Unoona vanhu vanongotaura zvinhu zvakasiyana siyana nekuti vanhu vanofunga zvinhu zvakasiyana siyana nenyaya yekutiwo nemastrategy ambiguity avo anenge vachiita. Vanhu havachakwanisa kunyatso understand the way yavari kuita politics yacho, because I see the way yakajairika. I see the way politics yekuti yanga yakajairika kumashure yaitwa nana Tsvangirai nevamwe vanhu vakatanga vakavhura nzira idzi dzematongerwo enyika. Saka ndo panhu pakuita kuti vanhu vatange kubuda vachipopota vachitaura zvinhu zvakadaro kuti aiwa uyu anotenga Ponzi scheme anogona kuzokusiya makadai so mukazosara makurwadziwa. Saka ndo nyaya yacho iri papa. Mumwe ari kuti ende tichatangira ipapo, God's words to be downtrodden to all you can, and isu vedenga totangira ipapo. They may take everything you sweated for, but they will not take our hearts. We know what we followed. We can start from zero. Ndopari kunzi aiwa vasiye zvenyu vangatora kana mari dzenyu vangaita zvese, but isusu tinoziva watakavhotera ende ticharamba takamira nemi. Vakwanise kutitorera moyo wedu. Hakuna mumwe akaita semi president. Moyo yedu inokudai isu vashandi, isu ma-citizens, isu ma-vendors, isu ma-teacher, vana vechikoro, isu takavhota tikati president tongai, saka nyika ndenyu bedzi. Asi havasiye vaita zvavari kuita. Umwe wari kuti what are you saying Mr. President, we are ready to start. Muchiri kutangana nhasi pamaive kuMDC, mukaenda MDC Alliance mabvepo, mukaenda kuTCC paya, mukazoramwa band renyu reCCC ramanga matanga, still born start dzega dzega muchiri kungotangidzana nhasi. Ndo mamwe mashoko autaurwa nevamwe. Unoziva kuti nyaya yekwa yema-challenges avari kusangana nava ekuti vari kurwa nesame strategy yevakanotanga kurwa nayo vachinonotanga kunopinda kuMDC, ndobva vasiya vakaita Alliance, vakasiya vakaita CCC, ndobva zvaoma. Iko zvino zvari kunzi ndopa vari kuti totangira ipapo. Saka pari kunzi saka mongoramba muchingoda kungotanga chete muri pakutanga, why mungori pagenesis level. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwewo panapa. Mwari kuti ayo ukanyepa nezita raMwari shamwari unopera kunge hondo yemuseve achimbomira kudaro. Pakaipa. Mwari kuti saka ma poor citizens
muchamaudza rini kuti God is in it. Inini zvangu I'm done with sim politics, especially opposition. Kana mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe munhu ari kuratidza kunge akapera hope. Vanhu vanongozongotaura zvese but it's just that freedom of speech, but kunozochero kuchizoshakwapo freedom after speech kana wataura nezvimwewo zvinhu. Mumwe ari kuti the state has put 1,000 of people on your tail. Some will pretend to be friends and others enemies, but they will receive their portion of condemnation for stealing the people's movement and giving an advantage to the enemy while masses are suffering. Mudara, you should just focus on your business and don't return to politics. The people are fed up of your useless antics and fake promises. Thank you. Garai koko. Ndo mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa nevamwe panapa. Vamwe vari kuti he may be charismatic, intelligent and smart politician but lacks strategy. His faith in God, who doesn't like politics, will never materialize into anything. Politics is not for the clean-hearted and who play clean. Not even in Zimbabwe, it will never work. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe kuti politics dzamunenge muchida kuita idzi adzide vane moyo yakanaka and adzide vanhu vanonzwisisa kana kuti vanhu vanenge vanoita zvekunamata, like dzinoda vanhu vakaoma musoro. Vamwe kuti dzinodawo vanhu vane hutsinye, zvinongoitika zvekuti vanhu vakajaira vakarerwa madziri politics dzekuitirana hutsinye kubva pamazuva ekwaSmith chaiwo. Politics chinhu chekuti chakanga chisiri easy muZimbabwe, ndosaka kwakatozoitwa hondo. Zvichibva ipapo ndobva zvajambira zvikasvika kunguva yekwana Mugabe zvokuti pakambopisa futi pakungoitwa zvese, asi ndopari kunzi saka idzodzo dzakadaro politics hadzidi kuti munge muchiita zvamunoita izvozvo. Ndo mamwe mashoko anenge achitaurwa nevanhu. Inoziva kuti vanhu vane maonero akasiyana-siyana pavanoona zvinhu zvese, pavanonzwa zvinhu zvese, saka vanozongopedzera vakungotaurawo zvavari kuita zvavari kufunga. Ndo nyaya dzacho dziripo. Saka ndo message yauya iri kutaurwa navaadvocate Nelson Chamisa. Vari kuti totangira ipapo. Vamwe vari kuti muchiri pakutangana nhasi here, why muri kurambira palevel rekungoramba muri vanhu vekutanga kana kuti mungori pagenesis level. Ndo nyaya dziri kupisa panapa dzina kuti ndiuye nadzo ndakakubatirai ndichikuzivisai zvinhu zvese zvinonga zvichiitika. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako panonzi paCoolient, kana wasubscriber wojoina this amazing family patinoramba tichingouya nenyaya nema-updates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. But zviri zvanhasi, tell me what you think in the comment section kuti nyaya iyi iri kutaurwa naadvocate Nelson Chamisa wakaitarisawo iwewe message yavari kusenda yekuti tinotangira ipapo unoionawo sei? Tell me, takatomirira kunzwawo response yenyu yamunotipa ikoko.